takabva detachment commander wedu akazoti kakundorobwa kembi inonzi yokwaChiweto, Chiweto camp. Takaronga masection inini handisingasari nokuda kwokuti pfuti kukura kwepfuti vaikutarisira kuti paany attack dzinorova ma 1.6 meters 1600 meters distraction kweinokwanisa kurova ichibvoora nokuti perinodonhera inodarika. Saka kana muri kure munokanda mamota muchirova nepfuti dzine long range kana maFN inodhonza kudarika SAP. Takaenda hedu pakembi ipo paya ndokutoriswa maposition edu. Hatina kuzoshandisa bazuka mamota 60 taiva nawo. Tangozi ridza yako iyo bazuka ndo rakatanga kundorova pamasaga pachiposti chinogadwa chiya. Chichikoromoka petiri kuridza pfuti kana hwana akatidzorera tikati pamwe kuda umwe hamuna masoja vaenda kumadeployment totambisa nyere. Iye komanda ndai akati kana musatambisa nyere. Pasina kana adzorera vamwe vakati varongo vakangwara vanogona kunge vabuda tikakomberedzwa pakubuda tondowira. Hatiinde tobva tachinja. Webhazuka wakangodhirisa mudhuri chacho ndokudhirisa zvimba zvavo zviya zvavanoitira tongoti ndo maofisi avo. Ndobva tabva tokudzokera madetso. Ndobva tazonzi kumakomo ndobva ndarambirwa natachment commander akati uyu haende kumakomo unosara ari muno. Toda kuti amboclear macheke yose izvi. Saka ndakazosara ndoopareta macheke kusvikira paindependence. Paindependence tava paceasefire paya pakaita kuti ndizoselectwa kuti iwo hauendi nenyaya yehondo dzose dzandandichiita idzi nechombo changu kuti tikazondobhomberwa muassembly point kuva nevamwe vanotanga hondo kuno handiri maona. Saka takazosarapo ndokuzoti vamwe vava muassembly point zvinhu zvagadzikana ndopatakazoteverwa ndokutorwa ndobva ndapinda muassembly point. Ndokuzonzi kuri kudiwa officers cadet kosi yamaofficers 1980 ndomama tova kunana October September October here tabva taita Bulawayo tisi takatanga kusangana navarume integration yedu. Ndobva taenda takambogara apa pasnake park apa tichishayiwa transport. Vakuru vedu ndokuzouya mukuru wedu ainzi Edwin Munyaradzi ndakazouya ndokuita maarrangements taakutoita zvechimbavha roving rebel nzara vanosvafodya doro tangoita zvechisimba zviya. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magori mumakomo manya takabadesa. Vanhu vayavonesa vabvise ndopataendeswa kuLuweling. Luweling ndobva tatanga officers course yedu tichitraina muna December tichinzi Christmas January. Tisati tatopedza January takutotisilibita mumaunits ndobva tatanga kuzoiswa pa13 pazoitika yetumbani ndiriko takaipinda yetumbani iyo
isu tava National Army. Yes. Asi patumba ndatiziva kuti pana makomrades edu eshe atomedzana neZipura. Takazongotorawo zvedu maposition asi nomutemo wanga watikontrora hatina kungoite tazodzorana navanhu ivavo. Tizobva ipapo takambodzokera futi ndava yeZinduna futi. Nehovyo izvo vakanzi vakanyesana ndobouya Connemara. Ndobva tagara paConnemara. Zvikanzi sumukai Connemara. Indai 27 Chivaka nenyama Karoi. Ndokuenda 27 Chivaka nenyama. Tanguti gare zvikanzi ipai ipapo. Indai ku29 Mount Darwin. Ndobva taenda ku29. Tichingodoti gare ku29 kwacho. 1982 iyo. Ukanzi ndakanga ndichitori kuno chitorega kuuya ndatofonegwa ndiri muCrimeboy. Chitorega kuuya kuno nemutairation chitobvunza kunonzi kuArfida Barracks. Ndokotonanga ndokwatava kutouya munhu wese kuno tatoti tisipana tatonzi tibve. Saka ndana kamota kangu kaBW ndobva ndakasiya kamukembu muya ndiri kushandisa ebasa. Ndobva ndaenda kuArfida kuya wanike ikambani vamwe vatovamo. Yanga iri defense company ichikomanda uri murungu ainzi Hickman. Ndobva tatanga kubuilda one mechanized. Tino murungu anonzi Hickman. Ndobva tatanga kuita maoperations emadistance. Mechanized yakafumwa 82. Ndobva taita maoperation vanarupani hondo dzaivako idzodzo. Vana kana makambonzwa vaiva nomukurumbira vaidzi Qamula ndebvu dzamakomichi nani madhizenzi ainetsa ikoko nana Gwasela. Takaenda ikoko Lupani, Chocholo, vana Dhakamela, Fig Tree, chioperator. Madhizenzi kundosvika kunonzi ku40 Victory. Iriko ikoko. Inonzi 40 Sosman. Takasvika totoenda muna Limpopo. Tazopedza izvozvo zvamadistance. Tobva tanzi withdraw matanga idzowanesa achiri matanga. Convoy iri kuropwa pipeline. Tichi withdraw takapinda napambare pamagaba paya. Vanzi hapana anoenda kuArfida Barracks. Motonanga Mozambique. Takasvika pamapanda ndobva takabhesa pane chidhamu chiri papa ndokuzobhesa. Vakaenda kupipeline isu tikanzi Convoy. Saka papa vane dambudziko rokuti taisumuka panyamapanda paya moenda mondoguma kuSobwe. Mune zvokudya magubhezi mumota imomo hondo mukaridzigwa. Hamuna marwiro munoita nekuda kwemakita aya arimo. Ndokuzodiscover nongozva macommanders anozoona kuti no ngatiinde isaisenda yedu patete. Ndo pakati vanobva kuZobwe kuMalawi uko vobva neConvoy iyo vouya tosangana panapa. Novanobva kuno kwaMudzimu pabhodha Nyamapanda. Moya musangana patete. Avotora yabva kuno kuZimbabwe vodzokera kuZobwe kwavo kuna machira avo nechikafu chavo. Imotora vodzokera kuno vari padhamu paMudzimu apa. Ndokuwira naizvo ndo mashandiro atakatodi toita. Hondo dzaiitwa ndava pai. Ndakuita office work. Kupa command center. Saka hondo dzanga dzichiitwa murodhi hapana zvandingakutsanangurirai nokuti ndanga handisipo asi maitongonzwa kuti yanga yava National Army dzisi dzamaComrades. Iyo ndingati ndezvimwe mafambiro edzimwe hondo dzatakakwanisa kuita. Ndine imwe hondo yana neshungu dzokuti ndiitsanangure dzimwe dzinobuda dai ndakakasira kuzviziva ndakakunyorerai pasi because ndiri kujamba because ndichiverenga hondo dzangu dzakaita 48 conducts. Kuverenga ndiri kuMozambique ndava Gandanga ndava muNational Army. Ndine 48 dzandakaremember dzandakanyora mugore ra19
82 83. Saka nhoroondo yangu ndichizotakurwa tiri pamechanise takaenda kuSomalia ndo pane picture this card United Nation takandogara 7 months saka pakamboita clash nevanhu varimo vaita hondo dzavo ndokuinda mota dzedu dzakaenda ndobva yakepshwa yechikafu yeUnited Nation saka dzeUnited Nation dzaiva white saka isu tatasara mukembi ndobva tanzi mota yaenda nemhando savanhu vanongori armed pindai maAPC tipinda maAPC mota yanga yatotorwa nokuvhenyeswa nokupinzwa murukova ndobva yachidirwa madhaka vachirovera rova madhaka kusviba kuti tsva helicopter iri kutsvaka mota chena ikaiwana taakana uko kwese hakuna kwaingamboenda nako samwe iri pano kana kwauchiti vanhu fambai battle formation takamboenda kure tingobuda muroad ani takamboti tevere matsimba pamwe hatichamaone nyaya dzejecha ravei tingodai toona nyangarani tikaona mota iri panei yaiswa mubwizi kana munhu amusina ndobva mota yahukiwa nehelicopter ndokusumudzwa ndobva yaiswa kunze ndobva tadzoka nayo kusenda tainzi pakala ndokugara takazotedi musi wokutsoka taita ma3 months isu ndokuzowedzekwa takazoita 7 months nenyaya yekuti vavoti kuunza vamwe vanhu vanozokuchinjai duration haichaiti uye zvototidhurira variko kunga vachingogara vapedze duration iyoyo saka takangozoti musi wokuzovuyavo pane chiconduct chakaitika chisina akadzorera futi vanhu vomahavo vairidzirana isu tiri paairport hapana kuti takaridzirana navo futi vangoridzawo havo pfuti dzavo tikakwira ndege yedu ndobva tatsoka Boeing 707 ndeimwe nhoroondo yangu iyoyo mapetrols ndinomakangama hangu kufamba kwenguva ndichaona ndichitsetsa ndine ndiri munhu anozoranga kuti rakati handirautaura rakati handina asi obvious mukati medu nhamba yese vamwe vanototaura handasiyawo ndisangana naye saizvozvi handitika nemuzukuru wenyu makapesana papi muzukuru wangu wandakaenda naye uyu padoroi nenyaya yegumbo rakanga aita ronda saka ndakamusiya kumusiya kwandakaita ini ndava kuZNA iye wakaenda yainzi border case aita inonzi border case ini ndakazongofambawo ndichiinda pamagrosari apambari paya ndotomuona akana hembe hana ndangobuda musipotsi ndichimubasa ndokuenda naye kumba ndokubikire ndoona apera ndibva ndatotora mari yangu muhomwe ndokuenda pabhata iya pamagaba ndobva ndamutengera hembe nebhutsu mubhata ndakatenga bhutsu tibva taenda pane zvimwe zvimashofu ndichimutengera trouse nesheti ainzi chimumatsvara ndikamutakura kuenda naye kumusha kwangu ndomubvunza kuti ko chii chakazoitika andi kana vanhu vanongouya ndinongoita munyama wokusara saka kwaiva kwedu kwaiva nomunhu aiziva zvemushonga yekumalaki ebasa ndobva ndati handi ndokuenda zvikati muchibva naye kuno ari kutondosvika achitorwa pakuZNA ndobva ndaenda naye kuZNA kuyako hakuna kuzoita wakazotorwa kuparamilitary saka kuparamilitary ndokwavanga vobva vachipinda kuZNA ndopa zvazongobvanganyurwa paramilitary iya yodi yopasikana but anga atova nomudzimai wake hake asi mwana wanga asina mudzimai uyu aibva kukaroi avasina vana vakazova kaimba yake muShabhani indoziva kuti Shabhani ndoma akanga averi ane imba yake ndakazoona munin'ina wake ava kupolisi paCentral apa saka from there kusvikira nanhasi handisi kuti mupenyu here musikuru wangu iyeye handitika I hope kana achiona program ina unoti ndini ndiri kutaurwa naComrade Jikinya Masendeki andi pane pamati makatora
bvudzi remurungu nemaenvelopes zvakazofamba sei izvi ndizvozvo? Bvudzi chaiva chinangwa chokuti tinoda kuzoratidza povhu kuti tauraya murungu. Hani mazvona. At the same time bvudzi iri raitoita kabisira nokuti vamwe vedu tainyanya kutrasta zvemudzimi fodya. Saka taiti rine murungu unozora mafuta mubvudzi iri. Ipovhu shoma yatakazoratidza tabuya kumabhesi kwedu. Takangorigura tine chinangwa chokuda kuzodini. Asi vamwe vaiti rinodhika unhu wamapefyumu chichi munoridiko munhu tauraya nimaona manje. Saka tikangoti tii ndakaimwa sangweji ndikarova. Ndakatofunga zvokuti tikangosununguka chete ndochinhu chinofanirwa kutanga kutenga ichi flask nasikeni sangweji yakanaka rarakagadzikwa zvakatunyama tumaletisi twatokaiswa zvada kudyiwa namadam tii hobvu kuda yakanga yaiswa mukaka uya wezvimagaba condensed nestro iya ndakairova flask ndakangikandirawo kure mugome imomo mubako ndobva ndakanda. Saka honde yapera makanotenga here? Kwani tatotenga doro nembanje. Ko chandakada kutaura ndechokuti zvinhu zviya izvika tatova niri vanhu vari mental. Because ndikatarisa kuona kuti masvitiro atatoita fozha madrugs zvazvotoita sokutoti chikafu ibiyo. Because indaikwanisa kutoti a day inofanirwa kuti 2 days ndive ndine 2 kg yembanje nendapedza. Kandatoona kuti yapera ika zvitorina nekutoregedza kuopareta titombodzoka kuzobhesa kupovhu kuya tiwane mbanje totanga kuopareta. Chaita sokuti ndo chikafu ndo gumbezi mbanje dziya. Saka munoona drug rikawandisa balls yacho yanga isina zvokudhailuta taimwa yakadaro. Apa maigona kuti balls yakudhara yakazobhaniwa maiti mukatora meisa kulaita mukapu mamadira mukapu inopfuta flame kuda neballs but isaimwa iri dry. Advantage yataiwana ndeyekuti chikafu taipiwa namabereki chakati wandei. Because sesu vazhinji taitakura zvakadai zvinhu zvairema kuti uzomhanya une nzara unotoda chikafu nguva nenguva vaitosiyirwa plate yako unotozoti ukadya taidya usiku zviya kuma4 kusati kwachena kuitira kuti povhu idzokere nemidziyo kamoita zvehondo musaparadzirwa midziyo. Saka kana pakasarawo rimwe sadza rinongoiswa kana mugomo resu vigwa muchimburi unozoti ndakunzwa nzara upakurirwa wodya muzondodya manheru. Plus munogona kuti madrinks munopuwawo madrink nepovhu dzomunomobilizer nefodya Kingsgate dzemudzaka. Tina pamwe patakaenda papurasi. Taenda papurasi apa yanga iri chinangwa chokuti tanga tichindo kudhimurisha murungu iye nomukadzi vanga ari murungu nomwana wake nomukadzi wake vari 3. Panzi pachi purasi racho ndichanyatsoritondera but imachekezve. Saka chokutanga chatakaita ndechekuti takatanga kusvika ndobva tapinda muzimba raichengeterwa makreta masai. Saka taitora danda povhu dzataiva nadzo dzichihuka dzichiwisira pasi mazai chisamusvikita mvura kudaro. Vanga ine mahuku dzemazai? Dzamazai. Saka makreta aiiswa musherefu. Ndobva tapedza izvozvo ndobva taenda pamba pomurungu iyeye. Ndobva ndatofanira nemukomana wandani naye. Saka pfuti yangu kaina makumbo aya pamadhoo apa aizokwana. Ndobva taenda tiri kutaimira kuti uyu toona sei futi tiri kudziona dzakasenda musama-FN pavakagara vari kuona havo TV yavo chimwe chiri kumhaya chichingomhaya chingotaurana nomushandi. Toita sei tamirira kuti paiva nebhini kariya rokutsika nechikumbo rovhurika.
tataimira boy kuti unodi uchabuda achirasamara tagara takamira toona boy wandodai atarisa ndobva pinda mukati kuti murungu pane movement isina kunaka panze apa aish watototaurira murungu toona murungu omhanyira undotora chi futi iye akagara diviri tv yakatarisa vachiona tv samagarira mamakaita saka pfuti dzaiva uku kukona yake inoenda kubedroom saka pakasvera achitotora futi iye wakaita chinangwa chekundoridzana pawindo ndokuenda achindoriridzana pawindo apo ndoti papa basuka achibva pazata pakukurova pawindo ipapo nebasuka kuititi handirinoita utsi ibva tapinda mumba muyamu chimwana chapinda pasi kuti achizvuva vauchikika ndokuchisiya mai rokupwanya pwanya ndobva tapinda munzira ndobva takangobuda mumba imomo titi akaura language yedu iyayo kungojamuka akaura tibva taenda pachitengi chake zvimatengi zvazvo zvanesa mumapurasi zvedhiziri tibva tavhurira ndobva tati mujibha pisa petro inotsva zvipasi apa tsvacha ndobatira nezvitengi zviya zvaiva tu chimwe chedhiziri chimwe chepetro ava taadvance ndokupinda tapinda muminda yataipfuurana mumaiva newiti tabva tapisa witi inotsva sekuita parafini kana yakuoma ipovha yatati nayo ndobva tatipinda namatanda muchingorowapo fodya muchienda muchikrosa muchirowapo ufodya muchienda vabva vaita saizvozvo saka ipapo nane LMG ndakamaka ako sezvinhu zvakaitika kudhara ndakandotsika muswambu mune mvura ndichibva ndadonha ichibva yadhisijayika ndandimazvona saka pandakazobata futi iri bharawo rarapisa ndorakazondipisa pakanetsa utsva munoziva kunorwadza pakanetsa kupora ndikatombomira kuopareta tapfuura tabva taenda varongo vasaraona moto uya hatizivi zvakaitika tabva tafamba tasvika mumapurazi mudohwa tasvika mudohwa muya umu takasvika kunonzi unenge munun'una weumwe sapurazi ainzi Majongwe animaona ndobva taenda taima yapera kuti tindobata kugomo zvangeita ndingangofananidza nepano nekutauna toita sei tikati hatibhesi saka ini pana ndine MMG ndakagara nomukomana wandakanda paLMG yangu animaona iye ilight machine gun medium machine gun tikati isu tine pfuti dzose dzinomera namakumbo isu tine pfuti idzi hatichigarira kuno kurodhi kwatabva kuitira varongo vachidi vachiuya tisu tine pfuti zvombo zvakakura mota yedu yanga ina comrade TS uyoyo vamwe makomrade tadeploya zvakanaka tagara varongo varongofamba kuda vaijamba vangoona kuti apa vagare apa totangira pakati ndokundopaka mota dzavondofamba saka isu takagara muziva mukufamba kwechisodzi hakusiko kumhanya vanotofambawo vachitarisa tikaona zuva radai kuda zvakazondoti kumatutu imomo vasvika metiri isusu hope dzabata indada muona ichi chikomba chebhatichi ndo chananga ndakatsikirira ndakadai so umwe wangu akazvambarirawo akadarowo pane yake LMG tive takavanda seri kwegwenzi iwo ari kubva nowo mudzimai akatibetsera ndii kuti pavakaona masoja pavakaona vakafungidzira kuti tavapinda muambush ndokutanga kuita kutiza hanimaona ndo zvatimutsa apa vaindotora posiya tiiona vatova varungodikabva uyu achingododai kaskai nyere wakagugwa apa ini ndakangodeidzera kuti mai wei ndafa
ndane chiheti changu makomrades mazhinji chegreen chaivhara mashoulder kunoku chakaita round chine kakepsi kadaigona kupetera mukati kana ndichida kuti chidai chakarohwa nenyere ndokuwira pakati pamakumba ndaakutsva kwangofura kudai kuti chiwire pasi kwangopukutira kudai apa ndiri kutoona kuti pana ndichabudirira ndione zvoita uyu Kaskai pakata kuti nyerezo dzoita uruzvi kuchiuya pahembe dzangu apa ndaiva nakashiriko kangu karedhi keshiriko diki diki kandakanda kagadzika pane 30 kingsgate ndoya ndaisvuta zvakarobwa nenyere muzimutumbu rangu irika kana pandakagunzwa chiheti chakarobwa ndakangozuva LMG anokuti ndopfuti yandakatanga kupatisa nayo ndokizuva ndobva nangofara safety lock ndakati zi ndichikatarura chibhandiriya chechi pavakangonyaraza futi ndakasumuka chipota namakwenzi ichibva ndapota seti kwechuru ipapo ndiri kutoshaya kuti zvakafamba sei namaponero akadaro ndadaro ngati manje kumhanya nenhasikeneka zvandaonekwa ndichimhanya apa vanogona kutondidi kunditevera zano nderipi ndatorgaende hafu mabara ndichirova iyi yauyu Kaskai ndichitsveta ndiri kurova yangu MG ndiri 1 ndasara 1 vamboaenda saka comrade TS wakazva kudzova kwepfuti akafungidzira kuti pachina comrade achiripo pasurprise attack ini ndiri kutorwisa kuti ndisatopoteverwa ndisadii ndiri kutodzorera zvechiwa serious zvokutongoti vasatongouya vanzi kuti makomrades aya ari kudzorera ndiri kurova iyi ndiri kugadzika pasi ndiri kurova iyi ndiri kugadzika pasi ndaona kuti ndikanzwa bhuzi rauya muchuru imomo randaita sorondorova kuseri ndikanzwa ngati vamwe vanga pandatokuwara the second shell riri kupinda musoro ndichitora pfuti dzangu ndikaona spota yauya nechipinda mugomba saka mugomba mandakapinda mukarwisi ikako kaiva nekamwe karwisi kaikwira mugomo saka uku kusaidi kune minda uku kune minda saka mazuva zvinoita pofu yanga ichitema manzonzo aya ichikanda mupisi muya muchikanda ndomadaipota ndichivana manzonzo muya ndichikwidza like kuti vamwe vangu vakavatisa Simbai na Farainemos vakandiona nomwe ainzi advance vakandiona ndichiuya ndichingondopindikite mukavha mugomba ndiwani yange wasystem asi vakavatoona kuti ndimukoma chikini kondimi ndati Kaskai wasara pfuti yake takabva tatorwa ndatora vakomana vangu vaya ndamupa imwe pfuti ndatakurai ndaneta vakomana ndokufamba kuenda kundosangana nakomanda detachment commander Philip Kumisaurana pataramba vamwe saka ndakasvika paya ndoti takurelax kuti onane tandabva kuridza pfuti ndatakura pfuti zorema ndakumbozororawo ndo director handiti makomrades taatinawo ndichiva director paya pasara comrade vandoita nasiri vandoita search vatore comrade kana asiwa zvanzi wausari handi ndiwo tinotoda vakudzokorora futi ndakaita sechati ni beta ndiinde kumushasva uramba ndisevenzesa kudai ndichazorora nguwai zipfuti rinorema kai ndangobvuma sekomandi taenda vanzi tanga kuridza iwe naiyo ishefu futi dzotanga kurira idiki zvinoka ndoridza ine ndoonekwa ndindotanga kudonhetswa faya vahwe kuti wauya ndamira hangu nomuti ndikati hapana zvokuita komandi yechisoja ka ndabva ndamira nomuti ndakarisa apa handina kuzvambarara apa ndobva ndarova mabara angu tatatatata ndakudza kumaungira kuti ndokudza kuti zii ndobva adedzera kusvika nzi advance vanzi vakomana vamaeke idzi dzinoonetsa nyere dzadzo idzi ndadedzisa vakomana vamaeke vakomana vamboti kokoko fambei
tasvika kundosvika paya hapana puti yakarira kundosvika munhu hapana chishiriko zvanguva zvimakwande forya yangu yatsva yacho chiheti changu chatsva kaskai waenda ndobva tadzoka kubhesi ndobva tazogara kubhesi tazonzi tiri kubhesi tadzokera kuchinyamugano kwasamukange ikoko takasangana masection mamakomrades ataiva navo vainzi vana gagaga nana shefu anzerimo namo vaivapo nanazivai muchada makomrades ivaiva pahonde iyo vaivapo yakaitika pambuya nyatanga mudohwa macho imomo hondo isu takatanza kuti varungu vaenda padohwa pamatownship ndobva tati takawanda let's go and attack takomando vasvikanzi endai mundorova varungu tabva tafamba hatina kuziva kuti pane gurupu yavarungu vacho yatova panyatanga saka panyatanga pacho pane chikomo manje chachiripo ndochavanga vakalea ambush saka vauya vaiziva kuti vanouya vachipinda muambush tabva tasvika laki nana maropa wacho comrade maropa wacho ane mota 60 tabva tabuda mubush thick bush tichiuya payadha ndopatatoita maguka namasocha soja yacho baba ari kutiza kudzokera kuchikomo ndotora maposition ndopatanga urira futi uyu comrade maropa ndoparobwa gumbo iri richibva ratochefuka mai waenda tokuvara pano gwendere futi pasi saka tatangoti umu apa ini panapa ndibva ndasvoerera mota 60 eya ndokutora ini hana kutrena mota 60 asi pachisoja unongoona kuti uyu anodai kupotsa kana kugona ndakakanda shell iye ndiri kumuti maropa uona patiri panapa kadistance kanoita pane hembe idzo dzakayanikwa hapana kana chimuti kusumuka pazvitombo petiri iwe chizuva wokurora uchienda ndichikanda ndichiridza futi yangu ndichikanda zvimashelo ndakakanda zvimashelo zvitatu chondoti ndombobata yangu ndoti kokoko ndichiona kuti mwawangu wakudi wakundosvika kukafu ndibva ndatora chipochi chake chibhandiriya chake ndasheya mashelti matatu ndabva ndatora chibhandiriya chake ndichimhanya ndichisvika ndichimuti huka saka zvendiri kuita izvo pana comrade anga atobuda muposition vanga vari vatatu vatondiona kuchauya kuti varidze vototya kuti vanogona kundikuvadza handotonzwa comrade mapinda aizvo kumuri pano comrade akuwara ndandakamutakura nefoni chitotakurai comrade ndobva vati uyu side ndokutakura mota yake takafamba pano mudhara anonzi kundishora panova ndo pataibikira sadza tiri pachinyamugano pacho pasamukange takasvika ipapo tiri mumusanga imomo takaona ngoro nemota ngoro nemombe ndoti nemota ngoro nemombe yakapakwa ndege dziri kubhomba musha uya wataridzirana futi panyatanga tati pambuya nyatanga ipapo dzimba dzava kutotsva ndikati sekuru chimisai ng'ombe dzotoshaya kuti ng'ombe dzangojaira futi ndokutora umwe wedu mumaropa ndobva tamukanda mungoro imomo ndokukwatsura mashizha ndobva tavhara mungoro tikati sekuruka chibudai muno musango muno musativedza muno munobhombewa pamwe neng'ombe dzenyu chitobudai muinde mubani muonekwe kutoti ipovhi nengoro isu taakutoonai kutamba nokuti deno takada kubuda nedivi raenda navamwe tatisati takwanisa kundobudirira tikati tisatokuonai kutamba todzera takadai totondobata renji iyo zvekuti tichaona pamupeto wopinda napapa hazvichateti onai zvavakuita ndeke vachibva vabvuma saizvozvo vachitenesa ng'ombe dzavo dzichipinda munhasingeni vachikwira pangoro zveng'ombe dzavo ndokuenda naye nakomrade maropa saka isu patakazobira zvakazoita tichitopa ripoti kuna komanda
vana comrade Namwa vana Sanyatwe ndo vagurupu yakazoona comrade uyo konzi pana comrade akuwara watapawana comrade Chiki uyai mumutora ndo pavazoburuka mugomo mavanga vakabhesa mandaiwanza kurwira ndi ndokutakura comrade uyo saka comrade atakurwa muchanyatsi kuziviswa mese because mukazwa kuti ari pakati mukaita hondo umwe wenye akabatwa anotaura mokwadzisa pofhiya futi nakomrade uyo achikepshwa saka zvaiwanzo kuita secret yakomanda namedhiki anozondomurapa matreatments saka kana makagara kudai yasvika nguva yekungoti munongotsvaka vanhu vaviri for security reason moenda moti hapana patisechi pamwe mosvikira pamusha pamwe akaiswa kugadheni uko kana kugandiwa musango mugwenzi otreatwa namedhiki vopedzerana ndi anonzwa ubhandicha odzoka ivava vamwe venyu havatofanirwi kutomboziva havatofanirwi ndo masecurity ataidini ataive nawo because hondo yanga isingatibvumere kuti isusu makommandas tisaiswera tichiziva kuti tichaita zvakati maererano neinformation yetinoitawana kupofu kunana muchibva kuya enda munotora reconnaissance muongorore pakati nepakati nepakati hativavudzi kuti tichazorova imochifunga kuti pano tinoda kurova pakati ndo petinoda kutanga ndiwe komanda munotokoyera vanhu vakarelaxa chongangogona kuti gezai pfuti dzenyu dzanyanya gezai pfuti dzenyu ukavadaro kana vajaira vanotoziva kuti pano zvavakufunga yavaondei mozochiti kana kumafo kuya kana pana masango uchitotanga kuti form up muungana kana maungana pa ndo nzira dzataiita toita fodya dzedu kudira pasi tosumuka tichiinda kwetinoenda voita izvozvo takutotaura manje ipapo manje moziva kuti hapasina pofu hapasina comrade achasangana nepofu makutotanga kutaura kuti torisumuka pano tiri kuenda kundorova pakati because mukataura masikati mukapinda hondo masikati akabatwa uye achataura kuti manheru vaitoda kuti tindorova pakati andimazvona zvomamasikiriti ataita saka tiri papo nyaya dzevatengesi mutengesi wamakambosangana naye wokuti uyu akanga atiurayisa kuti akatiurayisa makomrades inzvimbo ipi manede dzeimomo pano mutengesi uyu aivatera wainzi Chimbetete saka zvaivatera aiziva kusona mabhandiri amakomrades kana anenge asakara saka iye wakaita ukama nemakomrades ndokuita ukama nevarungu saka isu taiva namasvikiro maviri aiva very strong anonzi Marenzva naivo chief Nededzo voshe vacho vaititaurira zvimwe zvinhu because pane zvinhu zvakafanana nagava rina maririre aro raitizivisa kuti pane zvichaitika zvakadai kune hondo kana gudo kana njiwa ndezvimwe zvinhu zvatingataura zvataiudzwa munzvimbo yacho kuti mukaona zvichidaro saka pane dzimwe hondo dzakapindiwa ipo pasamukange pacho nekuti ndo paarea paaive iri munhu wacho vanasekuru vaya vozozviona masvikiro aya votiudza kuti pano munhu wakadai pomunoendesa zvinhu zveizvi zvigadzirwa une chinhu chaanotaura nacho chinogara mudura saka information taanayo kwakuchizoenda waondosvika kwati ko mundara Chimbetete iwe unokomunikata navarungu une radio une ovhaovha unotonawo namabhatiri unawo ari mudura rako rezviyo ndo zvatainga pana kutora imamutaurira chokwadi chaikadai watoenda kwandotokotova izvi ndakaendapiwa chimwe kana magananga auya oita sei otiudza mutengesi iye wakaurawa Chimbetete ndo Marusape right pakaita umwe musikana uyo aidana nomusocha idiro kwana chiwete icho pana chiwete vanhu vanoti dema muchiziva kunonzi kuSt Teresa mberi
iri pfekerwa mberi kweSt Teresa. Saka musikana uyu kwakusingabviri kubhesa nenyaya yekuti kumapani waidanana hake nemusoja wake. Musoja wake waiburukira kumhiri kwaTandi ozobira mucheke ouya voona nomukomana wake. Saka ndiye vaiti achitaurira mukomana makomurezi aditi vamwe mayuthi ndobva azviona kuti mukomana wake anouya achivata naye kuno achidzokera vachikomuniketa nechi ndobva tati hainema mayuthi ndobva taenda mayuthi ndamobata munhu ngari musikana takauya naye tikabhesa naye patarambamo. Ine ndingangoti ndanga ndisinganyanyi zvangu kuzvagwa kwangu ndasinganyanyi kuita violent nekuuraya pofu. Izvi zvokuti pofu yatengesa muuraya haindaitongoti ungati kudi unenge agwadziwa ndokaiva kapolisi kangu. Vamwe vakazoti unotengesa ngaurawa ndikutora matanda nomufananidzo wekukora kwenhengo yechirume achipfekedza achibaya blood kwakuchizoti munhu andikati matoparadza munhu pauchikuti ari pacomrade ainzi Marvin taimti Marvin Gaye vatora pfuti yangu andakatogara iyo yamakumbe vati tora pfuti iyai pakati rato kutedha vanguti tatatatatata musikana yeye achifa ndomwe mutengesi iye ndomaparari akaita. Takawana umwe mutengesi anga ari muraini rinonzi iri andabvekerwa futi kuSt Teresa waitengesa kabisira. Saka paiva nomudhara aisevenza paSt Teresa achienda kumba kwake. Mudhara iyeye wakazozviona kuti munhu uyu unotengesa because masoja aimbouya paSt Teresa iye wouyawo ipapo because masoja aiuya paSt Teresa aifungidzira kuti anowirirana naFata sezvo ari muganda jena asi Fata waizvidzana nesu nandimazvona. Saka ndokuzomuwana mudhara wayo tamubata tidai ndo zvakati takanyanya kuita naye dangomuti uya kuno muchibva tichitsvakire bako zvakanaka ratidi kuti acheregwe ande mundotiratidza ndosvika pabako ndokuona rakaita muparavara zvakanaka asi wapinda kubuda umu tikati kwira hako upinde woga nobva akwira hake tokupinda woga ndosvika ndokuwakanezvokuti imomo tikati siya akadaro navamwe vakati haakara nomunetserei amangofunga zvokuraya munhu kuraya. Takatora mukomana aiva nerifle ndobva angoti nokumusana futi iri mubako kuti isadzika sound ndogomba rake pane panonzi pataramba vamwe. Tichangotanga kupinda zvinhu zvainetsa paiva nomutengesi asi mutengesi uyu munozova vamwe vanhu vaifira kuvengana kwenyu masibhileni kuvengana kwenyu kwaingoita kuti umwe anongoti ndoda kutaura kumakomureti kuti uri mutengesi nomuroyi varoi takazopedzisira tonhu mukapedza nyika yose hapana nyika isina varo musauraya varo vamwe vachingofira kuti unoroya. Saka uyo vakangonzi unoroya plus unotengesa mai vavo ndofunga mwanasikana wavo wainzi inenge ainzi Lucia vakangodotorwavo ndobva vaviwa nongoti pimai gomba renyu ndopima gomba rokuti pofu cherai ndokuchera ndobva vanzi pindai murare mukati megomba rei ndobva vapinda nokundorara mugomba mavo. Vauchiti mayuthi ese taitova padhuze nebhesi mayuthi ese mumwe dombo rinosengwa apa pamusoro muchikanda kusvikira matombo hapana anotarisa ungokanda hofuratira kuti ndononga rimwe dombo apa totidedzera kuti ukatazvoda kutamba pano unomupinda handimaona manje. Saka kunotoseimba matombo achikandwa kusvika abuda panze kudai right
tosiya utsinye hwataita tino umwe mutengesi atakabata wechikomana. Saka pakaita kuti parire pfuti hapana kuriritswa pfuti. Ndobva tamuti magrenade ane muruziva grenade rine rakadai. Saka rine tambo yaro inogara mukati kuchitanda kwavo. Wovhura chivharo chiya wotora grenade riya wobata huka. Saka iye wakanzi pfekedzwa grenade munoda kusunga nebhani. Kanzi iwewe kana uchida kuti upone tokuregedza panapa unonyungu diki. Wazviwa hapana zvetichakuita haana kuziva. Katika kuti go. Saka pakanzi go nesecurity wakasumuka nespeed achitoignita grenade riya. Ngototi pana grenade ralamuka kugurika chiuno namamwe mafire akaita navamwe vavatengesi vavo. Vamwe umwe anga ari musoja pajecha puri pabvekerwa imomo. Saka waiuya waiva nenharo iyei zvokutoti mhonya chaidzo kutobata pfuti yako muredu. Kati iwe pawasvika kwakanyudza chireka uone. Havakabudisa $10 vaiva nezvana zvikomana zviviri. Ndobvabudisa $10 nokupa chikomana chake. Zvikanzi mungosara muchiva nokubudisa makindo kusiya vatoona kuti pana pachadzokwa. Waidherera achiona fanika kuti kuda vanhu vaviri vanhu vatatu. Tara kubata pfuti dzedu iwe famba. Ndobva taenda naye takadzoka kuno kuna River Nguwe. Tangomuti zvambarara apa. Hachokuita papasina. Takagara. Povho takaimo. Iye munhu haana kuchererwa gomba. Rari zigiant zirefu. Asi povho kungotuta vachingotaka kusvika afe, kusvika avharike namatombo. Nokuti siyai uyu hapana anozomutorawo. Kana vakazomuviga because yaitova mhosva kwetiri. Kuti muzotora hama yekucherera. Maichionazve. But taizopedzisira nenyaya yamabhesi yokuti tichazobhesa mosimeri yamani. Saka vane hama yavo vaigona kungotorawo usiku voviga zvavo. Kuitirawo kuti munhu haazongonaki pachivanhu chedu kuti nemidzimwe yenzvimbo inenge isati ichafarira. Saka ndezvimwe zvataisangana nazvo izvozvo panyaya dzavatengesi. Handiti. Masoja aikutsvagai. Tikutsvaga munhu anonzi Chikinya Masendere. Chinangwa chekuti wabva wati ndiye munhu watiri kuda. Chinangwa maoperation aiitika munoona kana tichitsanangura munhu achiinda mbiri. Kana muchiti Dynamos inogona bhora azvirevo kuti mutambi 1 ka. Ushingi hwakomanda anenge ane mauto. Komanda haungagoni kubva wega. Saka ukaita ushingi nekugona kuronga mauto wako achibudirira mbiri inoenda ndeyakomanda. Ndo chinhu chokutanga. Plus ini mukuru yakupinda kubva 1976 yandakuudzai. 76 uyu ndakaramba ndichitenderedzwa munharaunda imwe chete nenyaya yekuti pfuti iyoyo ndo yaidiwa tioparete imomo. Saka ndinozikamwa zvakanyanyisa kudarika vamwe vaiuya vonzi chiendai kumakomo. Indai kwakati, indai kwakati. Indakaramba ndichingotenderedzwa munzvimbo iyoyo kusvika independence. Saka ndinozikamwa kazhinji kudarika vamwe. Ndezvimwe zvinhu zvaiita kuti mukurumbira unofamba nokuda kuti I'm used nevanhu. Hapana bhesi rendisina kugara. Hapana musha wendisina kusvika pakaitika hondo. Saka hondo dzangu dzakawanda ndichingonzi vana kumukoma Chikinya, vana mukoma Chikinya. Zvoita sokuti ndiwo wainyanya kuridza pfuti maningi. But bwaiva bushingi plus pfuti yangu iyi yava nevolume zvokunzika kusaridza kwangu kana kuridza kwangu. Inotonzika kuti handingatombonyepi komanda unenge achinzwazvo. Ndoti ataridza kusvika nguva dzakati unenge achizviwa kuti nema watonyaradza pfuti wabuda. Saka zvombo zvangu izvozvo zvava zvakasiyana nezvavamwe. Zvaipazve mukurumbira wakati nyanyei. Handiti.
pahondo yamunoti takagara nhasi mukanyatsoifunga munosekerera kuti mabhunu pai ndakavarova kuti yamakarova imimi kuti nhasi munosekerera kuti mwanangu paipaika takanyazoti yes makabva balls munyaziva kuti ndavasakadzi. Ndiyo hondo yaida kutaurira yokwabhande yemurungu bhande yamabheto kuti matatu iyoyo. Iyo ndetozwa kuti ipapo takaparadza. Kozoita yanda kuudza ya pasamukange pandodzi pachinyamugano paenda iye zvinezvi panotori nemiti yakatoma inokwana mikute inokwana mitatu nekuti paita repetition yekubhuyiwa mabhomba achibharura miti nyere chidambura miti iyo takarova mabedford iwo tikagutsikana akatsva tikaona helicopter ichiuya ichitakura vanhu povhu ichitaura kuti taona mabhodhi akati povhu aizotatisi zvakanaka nokudya but munozoona mota dzazouya kudhonzewa mozoona kuti apa taparadza ndedzimwe hondo mbiri dzedzimwe dzakakwirira rate yedeath yevarungu vatakauraya idzodzo. Chinhu chinonetsa ndechekuti mataxi ataigona kuita mumakembi mune musingazivi kuti mune vanhu vakawanda zvakadini. Murori pai pandambotsanangura nchiti tinowanzwa kuti varungu vanenge vari kuma30 mubedford 1 vachiitira kuzoti vadeploya masection avo kana matatu avanenge vanawo kana maviri avanenge vanawo because mukawanza kuzadza bedford vakatidziwa pfuti hapana space munopedzisira matofurana kana kuti vakatsika landmine ndezvimwe zvinhu zvinodini. Saka kuzoiti stimata povhu dzenyu ndo dzinozotokuudzai vachiona vachitakura ndokuti muzogona kusova namba because imi mune mato inda. Besides yamakazingewo futi mapfurwa naComrade Tears pavakakanda mota yava ndepi imwe battle zvakare yamunoti apa ndingadai ndakafira ipapo? Mauya zvakanaka imomo muarea imomo pamberi pacho ndakanga moti inozi Praziani is so close zvokuti inofunga kana kilomita yatokwani pandiri kutaura apa nopanda kutaura takaenda tanzwa kuti pana varungu ava masoja vari vomupurasi vaingorongana ivo votsvaka magadlaka saka ndobva vaonekwa varungu ava ndobva tanzi kuna varungu vanosvika kuma6-8 vari kupi tataurirwa tikati tichipinda saka isati tauziva kuti varungu ava vatondookupaya muchikomo ichi ndo chetiri kuda kuti tipinde tikwire tichiinda kuya kwatavanzwa vari tatangirwa apa varungu vakagara zvavo pamusoro apa vari kuona inota takawanda manje taita bf yedu kuputira lakini ndakasendamira kuno kuroad kunotangira chikomo umwe ndokukwira muchikomo vaona macomrades putinga dzinaye dzichibva muchikomo pane pakasara macomrade maviri ndikanga mauti mumwe wacho wainzani ndaiva namukomana ainzi Max anga tichangomutora achipinzwa musection mangu achitsiva ainge ari gwada posto uya wokubata bhegi rachef ramareports munhu anga amutsiva anonzi Comrade Kit anga tatitoshanda naye pafeting apa saka ndiye anga amutsiva ndiwatati naye wangoriza mhere achirova pfuti yake ichitara guruva kuti tsvete ndaonekwa machi ndopatanga kuti nyere ndongoshedha nerevhesi murume ichizara rwi ndikaona ndarowekwa kepisi yadona handava kuvara ndichingondoti pakati dzikire ndati vakomana vakaramba vachiridza muchikomo muya vamaranza vachidini moto ndokunyarara ndokubuda ndokutoona kuti pandada ndakazodedera ndabuda ndeimwe hondo iyoyo yapadhuze mapurazi acho zvinhu zvava nenguva zvaitika izvi
memo iyoyi vamwe havasisina yekuziva kuti kwaiva nanhingi kwaiva kana kudzironga hondo dzacho idzi kunonetsa nokuti zvana makore zvaitika 40 and 46 years ungadaro plus 1976 77 78 saka hadzisi 46 dzitori tongoti 50 years saka ndezvimwe zvezve chete kuti chinhu chinokurwadza haunganyanyi kukangamwa zvachose saka ndichiri kurememba nekuti zvinhu zvakandirwadza kwenguva yakareba nekuti taiona mafire makomureti kuti unomusiya avhunika gumbo nekuti matakurire hauna ungomusiya life kuti uzive kuti vakazomutora kana kuti vakazodini pamwe wochinjwa ndiwo unoziva pamwe wofa vazhinji vanovorera nokuda kuti akakuona kuti wafira apa wakatofawo saka achakuziva ndiani hapana ngoora zvakadaro saka ndo most of the thing zvinonyanya kutirwadza kuti takazokangamwika kusvikira pakutoti namabhonzo vamwe vedu asawana kuchengetwa zvakanaka tisu tava kutochengetwa hedu zvakanaka nokuti takararama ukagwara ukafawo zvako unoenda kumusha kwako kana kapolisi kako but vamwe vedu ava so takagara totoziva kuti ningi hapana kakazombomutora ka pamwe mumaitiza naye akuwara handimaona manje mabuda mukilling back pamwe mapinda muambush motiza naye mofamba naye muzvuzvurudza kumugwadzisa futi pamwe mapesana namedhiko unono kwakuatenda mozoona haakundikana mototora futi momusiya ipapo imi vacho mamusiya ipapo ndimunopaziva mopindawo hondo mofa achamuziva ndiya saka kusakatika kwakaita vamwe vedu kunongotishungurudza noda kuti deno takange tangorangarirwa hedu tichivigwawo vamwe vedu zvakanaka mumabhonzo sezvatava kuitwa zvinongogwadzawo kuti mafira ndo independent yacho ka we don't enjoy it zvakanaka handi maona mandogara muhosere muya one room one door one window handi maona mai saka kuti unyatsozotarisa kuti saka chandaita chaicho chii mutsaona dzese dzandiri kupainoronda unongoona kuti unongoonda kana ungoita bp woga unozvidzora kuti pane nyaya dzataiita isusu taiti umwe wedu akakuwara toti ndo hondo yacho saka ukangopindwa naizvozvo unongoti ndo hondo yacho but hatina kunge tine tarisiro yokugara kwakaita sokuya handimaona manje tatu anokugara kwana ndaitoseka hangu imwe shamwari yangu wandachiti simbai ndichiti patisizonzwana rubhengura chaibo wanongotorwa picture dumbu riri pasha una kana chokupfeka nana nehanda vakangomonera micheka yavo anambuya nehanda vanotombokurudzirwa vari pahiro nomukati munobudawo comrade here muya naishefu wangu hazviratidzi asi zviriko ndosaka zvakadaro hatina zvetingaita hurumende yedu independent tisi takaibwira saka kuipa hapana tichinopedza sekudaro madzoka imimi kuhondo vabereki makatanga kusangana navo papi ndatokangamwa kadhi rangu raririmo ndatomboda kuzvifunga ndichisangana namai vangu kubhulawayo kumagwegwe 400/7 namba yacho ndakasangana navo mai vanga vadedzwa nomukoma kuuya kubhulawayo isu tiri mumassembly point saka indakazwana munhu aibva bhulawayo aijisivanda vandakazonyorera tsamba kuti wosvika pakadai wondopa munhu anonzi ningi izvo zvandakanyora izvozvo ndobva aenda nokupa mukoma wavo saka munin'ina anotevedzera wanga ariko ndee wakazozwa kuti ina hangu ndachimbokomuniketa nomukoma ndiri musango nokuda kuti paiva nemunhu wopamuswere aisevedza futi bhulawayo saka ndakazomuudza kabisira nongomunyorera kuti unoenda padheri wondopa munhu wakadai unotaura ndainyorawo zvinoita kuti akabatwa namapurisa ndaingonyora mazita ningi omufemiri medu iye nomuudza nomuromo kuti
munhu anonzi Ningani pachisamba ichi ndanyora mazita ose mupenyu ari mumusava. Saka munhu iye ndiye akatanga kuti communication nomukoma azive kuti ndiri mupenyu asi ndiri kurwa hondo ndiri kwaWhatsApp. Nawo tawa maassembly point wava uyu Sivandau. Ndiwo ndakazopa chisamba chokuti ndakuno mukuru wangu Ellen Mission. Ndiwo akazoenda nechitsamba munin'ina wangu ndokuzouya naye oti kana modzokera mondiudza ndokubva vadzokera vese. Mazuva iwayo taikwira free rate yamaassembly point nokuti taiverengwa kuti hatina mari. Saka wakakwira nomunin'ina wangu waujoined sedi ndokuuya kuassembly point ndokuzonditora ndobva takwira free rate ndopinda mubhuruwa. Ndokwandatanga kuona ana mai vangu nemukoma wangu. Saka vanhu vakatanga kundiona mukoma, munin'ina na mai. Mai votochema uri mupenyu tokurukurirana. Ndosaka mapikicha ayo ndakati vazembera kudai kutoita rushiye chaiko. Saka tazodaro ndakadzoka ndobva ndabvunza baba variko. Baba variko. Ndati mai ndavaona. Ndombodzokera kuassembly point. Kana ndadini ndazobva kuassembly point tatambira futi ndondoona baba. Ndakaenda mai variko Bhuruwayo ndobva ndaenda ndondoona baba wangu. Saka ndakasvika ndichida kuvhundusira baba zvechihondo. Zvikanzi ungatiudzi ndiwe Ningi. Ndikati baba ndingakanga maropa rangu wadzoka vafara. Saka takazosvika hedu pakuitirwa chivanhu cheduwo kubikiswa zvimadoro zviya muuraya muchipfuwo muchifara muchimwawo hama dzichikuonai. Ndo masanganiro ndakaita navabereki vangu. Kana mukusangana ini ndakazoita munin'ina wangu akanga afana kuroora indaenda kuona. Saka anga atova nevana. Kuna vana vakakura kudarika vangu. Saka ndakaona kuti munin'ina uyu zvave pano regai ndiclaime pokurima. Ndati baba inini ndiwe usabhuku. Ndati baba ndoda pokurima. Baba vakati imi hapana wendopa vandakapa madzikoma iyi. Imi muri tu munogara pano. Asi muda wavo mukuruwo zveshuwa. Saka ini ndazoona ndakusponza mukadzi womunin'ina uya ndichimuchengeta navana vake. Ini ndazosvika pakuroorawo. Ndaona pano munda wanga uchirimwa noumwe munhu original womunin'ina wababa wanga atama kumapurasi. Saka ndo ndikati aiwa munda chindipai uyu tiwane maoriginal minda yepegi yamudzvigi yamudhumeni chaiyo. Hanga atore. Ndatora munda waya ndikati munda wacho waiva nemunhu anga ane mazirori ake akatosiya stendi iyoyo. Ndochigara pastendi mai vakati asvita iwe nomunin'ina unosara pano. Saka takazomunin'ina ndakazosara ndiri muimba yababa. Munin'ina ndobva apuwa pokuvaka mustendi imomo. Ruvanze ndogumwe ndobva apuwa pokuvaka. Ndakazotanga kuvaka musha wokutanga ndokumendera maraundi matatu mai vangu. Paiti yevazukuru vavo kozoita raundi yavaita bedroom ravo youswa ne4 rooms yababa uri iyoyo. Saka ivo mbuya vavoda kuti iyi handichaisevenzesi vakurara mune maraundi avo ndokumamendera ndokuvaka 5 rooms yangu. Saka iye zvino izvi tiripo pamba pababa munin'ina wangu wakashaika. Saka ndakazovaka 16 rooms pamba ipapo. Ndangoti August uno ndo ndiri kufungidzira kuti kana ndikange ndararama mvura iri kucherwa toisa plumbing yotonzwa mvura. Saka mukoma wandakasiyiwa ndinaye wakashaika ndinda sabhuku. Ndasara nehazvanzi 1. Isu taiva vakomana 6. Saka pa 6 apa pasara inini.
vasikana pasara 1 vaiva 5 pasara 1 saka so ndine sabhuku ndiri kukondorora ndinongoti ndikaenda kumba ndofarira ndina madzimai 2 mabrothers masisters saka ndoti avo vari kumba ndovanosupply ndo vanogara noufumi hwakawanda ndokune zvivakwa chaizvo chaizvo avo vadoko ndo venotengesa navo kuno ya tiri mukati mazvo mararamiro andakaita kuti ndisumuke ndisvike ipapo inyaya yekuti ndaiva muchovha wamakasi ndichivata kana umakasi ndichimhanyira kuti ndiri mubati wehove nditori fishimonga zvandiri pano ndakazotanga kuita 1983 nditanga kuita zvechimbazo makambani achashanda vana Olivine vana Agrifoods achafamba zvakanaka ndaikweretesa pana mutown mese vana window cleaner ndaikweretesa vanhu vachibhadhara mari vana Dunlop tire saka ndaimhanyira kubata vamwe vakasira kuti sumudza zvinhu izvozvo kutenga mombe dzikambosvika kuma16 ndikatitema dzese padrought pama92 paya zvakasira kuti sumudza ndadavaka imba yangu ndakatanga kuunganidza zvinhu zvese ndobva zvakwana ndokumwa macharges amabhirita ndizotangana navo ndichisiya ndakazoenda kuvetting ya 2022 ndopayakatanga tisingaverengi yamugabe uyu yamugabe yakanga yambotanga ndobva zvangupera vanhu ndokutangazve uyu apinda ndeya 2022 ndo pandakaziisa mariyo ndakatenga masola ari 6 480 ari 6 ndobva ndachuba ndokutenga kv3 yangu ndobva ndaisa vana vangu vachiroorwa na 3 mamistress 1 hake tingatauri ndoda tisingatauri zvino ari pari ikoko kumavakuru vakuru saka vaviri ndinavo mavhenda saka munoona kuti tarisiro yechetinosiyira vana vedu hapana ukasatomutsa. That's why maona age yangu inei I'm running 68 years ani maona manje but still ndiri kushanda saka ndingati uri pamujandigererewo uchishanda ani masonda wakumhanyirana vaivo ukasiya vamwe vakaenda kuchikoro vakudarika saka takutosenza navazukuru kazhinji kacho nokuda kuti hatina kusvika patsime pakati pedza nyota saka zvinowanika hatimbotye toramba takangonamatira nehurumende yedu iyoyo tichatirangarira haya pashoma pavanenge vachikwanisa kana vane mhanzavo ukarooregwawo mwana wako ukaita mwana wako anogonawo chikoro unowanawo basa rakanaka rokuti unowanawo yesipo uchirarama wako handitika muna comrade tichivhara chirongo wamuri kutsvaka kuti ndanga ndina comrade nhingi takapedzera kungoonana kuma-assembly point nanhasi handauzoziva kuti akafamba sei macomrades akatowanda tinana Saringo tinana Robert Maunganidze tinana Gomalo vakawanda zvokutoti vanotoda vakawandisa handitika ayo tinongoti vanazano vamwe tozonzwa neukama kuti nhingi vaibva kudivi rimwe uya wakashaya vamwe hatisati tatomboziva kuti hapana anotomboziva iva vachiri kuti bhadzavo kuti tizwe kuti akambozofamba sei paya mumwe ungopedzisira achiti ndakapedzisira nayo ari pakati ndo zvimwe zvaita aya ndoda kukutendai comrade Jikinya Masendeke nekugara maawa 3 chaiwo ndatonzwa amai vakutofona kuti kojaya rangu hariri kupiko ayo ndoda kukutendai nenguva yamatipa pazuva ranhasi sekunzwa kwamaita comrade Jikinya Masendeke vachitaura ndoziva kuti vamwe venyu pavanga vachitaura vanga vachiti senge pfuti iyi
ndakazimbira apa mabara aya muzobvunza kuti aiwa panga paine pfuti pano kwete vanga vachinongedzera apa picture yavo iyi yavakatora vari kumission kusomalia handii saka ndopfuti vanga vaiti aiwa nemusiyano vachiti ndiye dzemabritish dzaishandisa dzakadaitso ndopfuti yavanga vachinongedzera kwete kuti nhasi vatouya nepfuti yavo yavaishandisa kuhonda sati zvobachokwadi yakanaka anotozoti saka unotori pfuti handitika aiwa pane macomrades akarwa nacomrade Chikinya vana Mujibha vabereki variko vari kuona chirongwa kana muchitiwa ndakanga ndine gamba iri takafamba tese chirongwa ndechenyu tibatei tigare pasi titaure musiyewo nhoroondo yenyu kwezuva ranhasi aiwa tatandara rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. On behalf of our technical crew led by the producer of this program Frank Wesere, my name is Robert Tapfumane. For now I say bye bye.
Sonora kapela rino vakaroya mai. Jirinani niende kure ndoro
Sandora kapera rino vakaroya baba zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva ona zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripisano nhai sekuru tasvi ndayaura zviri nani ndiende kure ndonogara kure Sandora kapera rino vakauraya mwana wangu zviri nani ndiende kure ndonogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna dzinza risina zvaro mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndaita senga isekuru zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita senga isekuru tasvi zviri nani ndiende kure ndonogara kure nadzinza rangu vanondigara dareni zviri nani ndiende kure ndonogara kure verudzi rwangu vanondiranga naine mwoyo zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita sena ivera soko zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi zviri nani ndiende kure ndonogara kure yavira mbira karingi nemagwenya mbira mwoyo yavo yakaoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure zviri nani ndiende kure ndingaiveri bisano naisekuru tazviwakomana